zvachizoendawo mhuri yezimbabwe nokuti advocate Fadzi Mahere aiwa vochizowina mabay elections aiwa ekumount pleasant aiwa akakonzeresa aiwa anga achipisa achinetsa vanhu vachishaya kuti oita sei nokuti panapa tinoona pane mashoko anobuda muniyanda radio anyatsoratidza kuti aiwa vanhu vachati zveZANU-PF vanhu vakuda zveopposition vanhu vakuda zvaFadzi Mahere saka pinda mashoko abuda muniyanda radio vanokuti bva wasubscribe ulike utina on the bell icon nokuti niyanda radio inoinyora ichiti a pre-election survey conducted by the Election Resource Center ERC in Mount Pleasant ahead of the by-election on Saturday has established that, among other reasons, 21.2% of those not voting are doing so in solidarity with their former MP Fadzi Mahere, who resigned. The public opinion survey was carried out in Mount Pleasant to understand voter experiences related to the upcoming by-elections on April 27, 2024. Saka ndo mashoko ari muda muniyanda radio achiti aiwa pane vanhu vasiri kuvhota survey yakarwa neERC yaona kuti vanhu at least 21.2% yavanhu vasiri kuvhota ava vari in solidarity with MP Fadzi Mahere avo vakarikolewa nana Sengezo Chabangu. Izvi zvabva zvangopurufa zvatingoratidza kuti aiwa vanhu havachatongodi kutovhotera kumwe asi vanoda kuvhotera opposition Fadzi Mahere vetriple C asi kwawakabva kutriple C. Chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi pinda mucomment section medu musangano subscribe kulike pachinotina on the bell icon.